vamunanga gwacha vanongogona kuita kuchikidzira vanhu tichakurova neshamhu izvezvi yakaiswa munyu iri mufiriji takwidza peturu vari kuchinja forex muchaenda 10 years kujeni ukangoona mapatv so wotozoti panada kurikitwa hapana chakanaka chiri kubuda kubva vachipita kusvikana nhasi. He specializes in punishment. Murovi mukuru. Imagine baba vachibuda mubedroom kuseni vakabata shamu hapana zvinhu zvaitwa kungogara vakagadzirira chete kuti papana achaita musara tomudhinda indorova ndiri kunyepera kuti mangwanani nditi mangwanani ndizoti mangwanani hapana ita musikanzwere ndimudhinda izvozvo egeri mbori mwatinda akamirira mhosva dzichaparwa papana ukaona akabata sheya utozoti hamene ari kurongerwa izvezvi kuda kuti kudhindwa inguva ichada njada